Maswera sei mhuri yeZimbabwe? Welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kako kuya pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Mhuri yeZimbabwe, nhasi ndakuvigirai nyaya iri kurwadza, nyaya iri kusiririsa, nyaya yakaitika kuGlenwood. Mhuri yeZimbabwe, nyaya yemwana wamuri kuona ari papicture iyo, mwana ane makore 5 years, vari kunzi vaitamba mahumbwe nevamwe vake. Vana ava, mhuri yeZimbabwe, havasi kuzivikanwa kunzi vakanetsana chii vachitamba mahumbwe. Saka mwana uyu akabva apushwa nemumwe wake ane makore 5, achibva adonha, akapushwa kumusana, achibva adonha nemusoro, mhuri yeZimbabwe, achibva ashayika. Mwana yanzi angochema kamwe chete, pakabva pauya mumwe waitamba naye, mwana ane makore 14, akatraya kuda kumubatsira, asi mhuri yeZimbabwe, pari kunzi mukuda kumubatsira mwana uyu akabva ashayika. Mhuri yeZimbabwe, inyaya iri kurwadza, nyaya iri kusiririsa. Chiitiko ichi, pari kunzi vakazama kuda kumuendesa kuSally Mugabe Hospital, ndokwaakazonofa. Mhuri yeZimbabwe, nyaya iyi, nyaya ichiri mumaoko emapurisa. Hapana mainjuries ati akaonekwa pamwana uyu, asi ndofunga kudonha kwaakaita nemusoro ndokwakauraya mwana uyu. Inyaya iri kurwadza, nyaya iri kusiririsa, mhuri yeZimbabwe. Tichiti tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section, mhuri yeZimbabwe.